Ndinonzi Lucia Piyano. Ndiri muzukuru wagogo akashaya pano anoita anosvikirwa. Asi ndinorarama ndiri munhenge ndiri mubhuku raChibara because masabhuku takasiyana nehanzvadzi yangu. Uye chief Chiswiti Momti Darwin ndo nhingi nzvimbo yatinoraramira tiri. Gogo wangu shuwa anga nemabasa aya ekurapa. Vanga vane mudzimu wemhondoro nemudzimu weshato zvekuti waibatsira zvakanyanya zvekuti vanhu vaiziva mabatsiro yawaiita asi kukura kwavanga waita pa mabasa anenge yanga yadzika nekuda kwekuti vanga vakura vanga vasisaone maziso yanga isisaona vairapa zvirwere zvakasiyana siyana vano vaye vaiponda vanhu kare vachibuditsa zvinenge zvine zvimadhimoni zvekare zvichitaura nhoroondo vachibuditsa vachienda kunorasirira iwe nokurapwa kwako kwako nokugutsikana kwaunenge uchiita nekurapwa kwako waiwe wazobhadhara wega agogo wangu ndeyekumozambique asi ambuya wangu chizvarwa chemuno saka mhondoro ndo yekumosa saka vakuru vari munomu nemhondoro iri muno vanga varamba kuti varadzikwe muno asi vakazoda kuti abatsire mhondoro yemuno inonzi murava yekumozambique ndo yakazoabatsira iri kugarawo munharaunda ino ndiye akazomiramira kuti ave achibatsirwa gogo uye akabvisawo jira nefoja nendiro akaenda kunokumbira kuve mudzimu unonzi mukwewa ari munzvimbo ino muridzi wenzvimbo ino Chokwadi haana kuzotinyanya kutiomesera akati chiendai munoradzika asi chiwanhu chacho munosvika makaenda kunoradzika zvezve munoita sechidara modzika dzika miti kumasaidhi pamusoro mopfirira mososera nemasanzu uye monyatsa kuisa munhu wenyu zvakanaka pasi pacho apo mochera gomba kuti munhu kana mabhonzo ako akada kudarikira yasazoenda pachena kuti mozoyawana mabhonzo enyu asina kumbopararira imba iyoyo yaanenge ari padara paanenge aturikwa saka ndo kuradzikwa kwawaifanira kuita nekuti mutumbi nyama yakaparara ikanyatsa kuparara zvezvi gore rinouya ndopatichatora mapfupa toisa pajira ichatengwa futi jira richena mapfupa eputidzwa ipapo then woenda kumozambique wonotsvaga bako remuuyu woisa tsvimbo dzavo dzaakaenda nadzo ikoko nemishonga yavo nechibhasiketi chemishonga yavo yairapa zvese takabva taendesa ikoko ya zvese zvichatakurwa zvichienda kupi kubako ikoko kunochengetedzwa saka vachatakurwa zvekare nemudzimu wekumoza uye ndiye achatibatsira kuenda kumusha kwake ikoko kunoradzika mabhonzo aye kuti zvipere zvakanaka kuti pasawanikwe pane dambudziko bhosi takatanga tichiri vana vadiki stereki kuita sei kufamba navo zvechokwadi asi zvaitishamisawo isusu chokwadi taifamba nawo tichichera mushonga chiti mushonga unoshanda zvakati tichichera but zvaitishamisa manje ivo vaitipindisa pamberi vanga vasingadi kuti mishonga yavo izikanwe kuti isu tisare neun'anga iwowo hanzi nevamwe vaitaura zvanzi kupindisai kwaita pamberi kuti tichitakura mushonga ufanira kutungamira kumberi vobva vasara chikunongedza tsvimbo yavo vanga vasingadi kuti un'anga usare tichiuziva mishonga yavo marapiro yavo unoitiswa ndiwo dambudziko ratinaro hatitomboziva kana chinonzi kurapa mumwe kana kana kubatsira vamwe Aindiona anenge zvangu zvakaipa boss danga akatiregera kuti tizive mishonga yawo kuti tisare tichibatsiranawo nevamwe saka ipapo ndikuona anenge akatomboitawo kautsinye ipapo apo boss isu takutoendawo kunotsvagawo kumwe kana takaona dambudziko hatichaziva kubetseranawo nevamwe takutoenda kunotsvagawo kune vamwe saka wakawanda izvozvo vanototirambirawo zvimwe ati maigara nagogo aitiziva kurapa zvakanyanyisa Tasvika pamusha wenyu, vana vada kukuonai, watumwawo nehurumende kuti aiwa endai munoonawo chivanhu chakaitika chakaitwa kuti vanyatsogutsikana vana ava vaite kunotaura chokwadi kumberi kwaanoenda. Hakusi kushora kuuya panguva ino. Izvi zviri kuitwa kuna muzukuru wenyu keki muzvivhare wakuita makumbo mimba kuti mbabhadhare asi ivo vakabvumirana. Saka panapa patasvika ndo pakavigirwa tete vangu vanoita zvemasvikiro vanhu vairapa vanga vane mudzimu wemhondoro neweshato saka ndo ngirini marapiro yavo vairapa zveshuwa munhu wese achizviziva vanosvipikawo mvura vachiungana pamwe chete nemhondoro dzese dzemuno tichikumbira mvura saka zvanga zvisingatombotinetsa saka apa kuradzikwa kwawo ndiko kuchivanhu chacho ndicho chichaitwa ichi hapana rimwe dambudziko ratingasanganidzana naro asi tinenge tine dambudziko rinongotiwo Vanhu avo vadikisa, hatizive maradzikiro aifanira kuitwa, tinofanira kungoziva, taingoziva kugomo, asi apa akangoitwa chiwanhu chekungoitirwa kaimba kuitira kadara kuti vaone kuradzikwa zvakanaka imomo. Ipapa havana kutombochererwa guva, mutumbi wavo utori pachena izvozvi, zvekutoti kana wakatouya panzvimbo yavo yavari havana kutomboigika, vakutonyatsooneka kuti aiwa shuwa chiwanhu ndo chakaitwa vari pakadara. Ndobva kaimba papfirirwa, ndobva pangosonzerwa nemasanzu papasiwa zvakadaro. Hazvibvumirwe zvekuchererwa gomba. Havabvumirwe zvekuchererwa gomba, hazvibvumirwe. Vakachererwa gomba dambudziko, hatigare zvakanaka mumusha. Mhondoro dzinotogona kutoparadza mhuri. Ivo vakatizve enda mudaro, isu tinomirira vapera nyama yavo, asi mabhonzo tichatakura tikaenda koradza kuMozambique. Nematauriro yavakaita vakatizvo enda moisa kunze kwoyamwe makuwa, asi kana nyama yachaiyo yagurunuka tichauya todyora mabhonzo yacho toenda kuisa kumusha kwavo kuMozambique kwavaigara kure. Vana vavo vakazvarwa muno hapana nokuziva, vanotenda kuyamwe masvikiro ikoko ndovachavaraidzira kuti fambai makadai, fambai makadai, ndokwaachazoenda kovaisa mabhonzo iyoyo. Sezvo muchitimi vakanga vari chizvarwa chekuMozambique. Anga ari chizvarwa chekuMozambique, ati kui? Kachembe Marara. Kuma Kachembe Malala. Kureva kuti hapana nokuziva, tondonzwa zita chete. Vari mubhokisi here izvi zvamuri kuti vari pachena? Vari pachena. Vari pachena. Havaiswe. Vakandofukidzwa jira, machira yavaitambisa. Ndoyakavafukidza iyoyo. Ya, ichokwadi izvi zvakaitika. Ndofunga mukatarisa simba inoi yamaka takagara ndicho chivanhu chacho, zvekuti chero svikiro rekuno kuri kafa rinotounzwa muno tochizonoripwa kuenda kwarinovigirwa. Saka dambudziko rakaitika apa nderekuti mbuya avo neumhunduro hwavo vakanga vasingazikanwi, nekudaro vanga vari futi chizvarwa chekuMozambique. Saka pakaita challenge yekuti takachitumira vanhu kuenda kune mhondoro inonzi inonzi ani kuna Murava anogara munonzi mukapiripiri, tikati ona ndibhururu rako, saka achingomuyambutsa kapamhira angochengetedzewa machengetedzero enyu, akati ah, ipapa area haisi yangu. Zvandikureva izvi ndikuedza kuti mhondoro dzine ukamawo zvakaita vanhu isusu, kuti muzukuru vangu ndimbuya, nditete, ndichii. Saka uyu akaramba, ndokuchizouya kupi kwaMukwero mhondoro yepanapo, ndokutaura naye, zvikanzi aiwa, hamunomo hamusika maangavigirwa munomo, kana anga achingoshandira aingoshandira uchiti anogirwa kupi kwavo. Saka uyo wacho ndiye akazoshayawo maitiro ekuita kuti atakure mubereki wake kuti akwidze naye kuenda. Saka zvazoonekwa kuti ah, saka munhu anosvika kushata ndiwo kwanzi right, tadzika zvese izvi todii? Saka ndobva kwachiti alright, isu tafunga kuti ungotiwanirawo pekuchengetedzera muchemberero, gore rinouya tonhonga mapfupa acho tonochengetera kumusha, because shuwa ichokwadi kuti mhondoro kusiri kwayo haichengeterwi. Ndochivanhu chacho chakaitika. Saka ichokwadi kuti mai avo vakaiswa pachidara mandimazviona kana masvika, ndo mutemo zvavanozotaurawo kana iri mhondoro kusiri kwayo inoiswa pachidara. Idzo mhondoro dzichitaura vanoti munozofanira kuzoshaya munhu apa mhondoro yavigwa, vanotaura kuti inofanira kuzoshayikwa mushure menguva yakaita sei? Ipapo period hatiudzi. Kuti mutumbi iwoyu wemhondoro unenge waenda kupi? Wadyiwa nemhuka here kana kuti unenge watorwa nevari kumhepo? Zvinenge zvafamba sei ipapo? Nemhondoro dzacho ndodzonotaura, ndo dzinenge dzatora munhu wadzi. Mhondoro chaidzo shumba here dzatoziva idzi kana kuti mhondoro dzemhepo? Mhondoro dzemhepo. Zvazvoita zvekuti mambo asi anozotungamirira panyaya yendufu dzakaindi iyi, izvo ndozvemhondoro shuwa, nekuti mhondoro ndo inotaura kuti a Ngaaende kana mhondoro ikatoti haadi haadi kuti munhu aigirwe, haina no option. Saka with this one ndinongoti a chero ava vabatsirika because vanga vashaya kuti vanoita sei. Saka ndinoona sekuti kubatsirika kwavo maybe ini ndoziva kuti kuno izvozvo zviripo zvekuzvidara zve.